Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Kudanana nemudzimai wangu uye undibhadhare mari inoita $300 yandakashandisa pakutsvaga mudzimai wangu sezvo anga atiza pamusha. Ari kutorija news. Ari munogara naye mupi? Mvere mwechete. Zvoti atori kwezvo. Anouya achidzokera paitika nyaya dzoda anopa kudarira mambo akangoti uye pakasvika unotuta zvinhu zvake achinokondomisa adzokera fanira anoita kuti abexi pano akanoda we Asane mhuri iri kubwero ndizvo zvatonomusha yani kakawanda kaisingo postpone chokwadi igati igaitongwe kuti nemvume kuti akataka iri isinga munhu wacho asingauye nemvume yekuitonga tesajashimini ozongopiwa tinokupa mukana mukomana ndutsananguro nyaya mukadzi wako ari kana muchidimbu warimukira zvakaita zvakadai right ambuya uyaitivapika pamberi pamwari wangu nekupupura kwandichaita mudare muno musingari kunyepera dare chipedzera dare nguva ndoti mwari ipindirai pachikwadi chandaa kupupura ngepo dare rino taurai ipapo pamusoro wedare zuva randisingakanganwe kandourimuswa 14 October saka ndikandikarara kwanga uri maraundi ma29 ndikandikanza panze rugare svike wasabuku saka ndikati munhu ari kuti panze tisvike wasabuku munhu wechikadzi ndikandikumadzima ndikaenda nawo mumba ndikati anenge ari kudzingidzwa pangangaidza anogona kumhanya asina kupfeka buda unoti zvakamira sei mudzimai ndopa akabuda panze abuda ndopakati budai ndimai bright vanova mudzimai watoni wacho vane nhau yakusanangura panapa pandikachibuda panze paya sabuku ndasvika pano zveshuwa ndawisana nomurume wangu kumba murume wangu ari kudanana madzimai enyu nditori nofoni yandinayo yandamutiza nayo inenge laini racho foni ndiyo inhamba line troli ndikati unazondochiita manje kunokuvaita usiku chindipai laini racho kumba kwacho kuri kusvikira vanzi kusi kutosvikika zvekuti ndari kufunga kuti pamwe nini tsvage urara kana zvichiita titsvage kuti murara tozona pachena kuti zvinofamba sei zvishuwa ndakaparadzana nomudzimai webva aburitswa nemadzimai anga ndikaindi naye ndobva ndasara kwaedza zvishuwa kusati kwaedza ndopa ndikaenda kumba kwako nemadzimai aya yangu acho vari kudanana natoni aya ndikabva ndasvika ndobva ndanoka padhoko tine madzimai manga ndine madzimai 4 saka tikaita pakutoka kugara ndikabva ndanoka padhoo ndikati madzimai tipinde kwaita seusiku ndikati ndo zvandiri kuda imomo shwa ndichipinda ndikangosvika ndichimonanga pafoni yangu vanayo ndobva ndaona mameseji yanga mufoni mavo yoratidza kuti vaitaura naye natoni panguva yakatorwa foni dzimai yakabva tichirega kushandisa raini rerato achishandisa rimwe new line ndobva ndazongobata foni ino mameseji yatoni yaye nemadzimai raura inandana saka kwaedza ndopa ndikazana namukoma watoni ndikati dzo ndonyaya ndasangana naichi usiku aramunywa yakumba uko achitsanangura nhau ikafana nei vakati ndozvaitika shava chirege ndino zvikamira sei ndipo akaenda ndikabvaona anatoni uyu vaona anatoni ndokuti no zvishuwa mukoma ndo nhau iripo but hatingaigoni ngitsanangura titega handei kwasabhuku akachizodzoka mukoma watoni inoshuwa kuti vanzi hatisangane kwasabhuku saka taenda kwasabhuku zvishuwa ndikaendaendawo kumusangano next day randikati handisi kukunda ndikumukira ndikaenda musangano asi kumafoni ndadzoka kona ndichipiwa nguva yekumafo kuti ndosvikira padare rasabhuku ndasvika kumafo shwa ndikwana natoni vaivapo nomakorokota asabhuku nekuti atakanga ravhireji rese vanhu vanguva padare paya tichisvikira paya zvachinzi masvika vanzi asi madzimai nyama vasati vasvika ndikati achirege ndiyambuke ndinovatora saka ndaenda kuti nditore madzimai ndatora madzimai ndasvika kuti pasabhuku pamauya maapo toni atosimuka mamanje futi vanhu vakati kwamanje zvinotochita sei asabhuku sabhuku ati tichimupai rimwe zuva noti apa atobuda paona madzimai aita seyauya kunoti anenge atotisa papiwa rimwe dhei toni akasunga zvishuwa nomupurisa wasabhuku asungwa tagara futi padare paya pavhireji zvakanga zvambeta pakutanga haana kuwanika futi sabhuku ndopakati zvotochita manje uyu kutotiza navake kuona kwatichiita saka isu tichingotorai mastatement panhau yachipo kubvira kuti mudzimai watoni wacho kubata kwaakaita tochitora statement kumudzimai wacho muridzi abati vachimukadzi saka shuwa mastatement aya yakazotorwa nasabhuku vapedzawo ikazotaurwawo nobva ndipo maminitsi avakandipa pakutaura kwakaita ndinoandi naye pano
ano mumbo wacho vaitawo maminutes vakaitawo phone number yacho nemameseji ari mufoni yanga na svikiro ndazoti nemamirira zviri mukomana yangu kuti akauyawo achinzvenga achienda akauya achienda saka akazokombita kuti ano rimwe raini rake ranga ndabata adhiri anhengirika akari broker azonyora kuti message parimwe raini achiti nawe ikazomira sekumaraini achibvunza kumadzimai saka adaro akazokanda kuti airtime akushandisa rimwe raini norana ropari zvinezvi zvese zvingori mufoni imomo angoti muchidii muti pandikazoti ganditiziro kuna chifi unoona uyu panguva ndinga ndatomufungwa kuti ndipedze ndega pandikazoti ndikunoparama ndakachiviri akuti ndonauya ndinani nawe yako wajeka waijekesa tainzwa naye vambuya manga mashoko atarwa narume wenyana ndechokwadi mudanana navo makorokota yapera chakaviri nyaya inenge yaita diki kwazvo ende ari kutonga wachabva atotya kuti aitonge ndisipo kuda kuti chokwadi chiri pai chiripo taatusa kwamuri changamiri woikombera maita basa iyi tagara taichatotinetsa because usatouya kuratidza kuti ari kuziva mhosva ari kuiziva kuti pane nyaya iripo plus atora mukadzi wasabu imhosva kutora mukadzi kudherera kaku ondisabhuku naye kudherera kutora mukadzi wasabu hazvitenderwi izvozvo akwira mutarara saka ndikaitinzwe kuti sabhuku makamuchitimimise murume uyu aikutorera mukadzi wenyu chii chamamuda kubhadharwa mamuda chii chamamuda kuti mupiwe pamusoro changamiri simamira akaita kreme yangu mudzimai takunda kunetsa matoni takaenda pasabhuku akabva afunga kuti pamudogona kumisa akatiza mudzimai uyu ndokumozambiki saka pano chimwana chikomana chidiki nevamwe vacho vanosira chikomana ichi vanga vaita vana 4 vanenge navo saka vana vakandinetsa ngozwa pachipari kabvowasisa kuna mai guru acho watangawo kunetsawo pachipari vadzimai kuti basa rokudai tichengete vana vavo varamba vachengeta vana vacho apo tizvarabva pashoko kuti madzimai vatizwa mutsvage mwana wangu handisi kuziva kuti zvamaita nenge kuzvikamira sei handinokuona kutsvaga mwana wangu saka zviwa ndikazotsvaga munhu aichengeta vana zvinova zvikazondidyira mari nokuzoteera pandikaenda kuita kumozambiki kusvika mutete ndakutsvaga madzimai ndikagara mwedzi ndiriko ndizosvika pakuwana madzimai kumundo mama nokutoba nesi yanga ndaisa kugadheni yese katsva yese nazoshanda kaenda kumunda yatayandididzi saka ndikati kreme yangu $300 yekutsvagwa ndikaita madzimai nomunhu aichengeta vana ndozoti nyaya yemukomana yokundibhadhira kwake tezvara vanga changobva foreign next month yacho kutonditorera pfuma pamba vati mazuva awanda changobva kubviswa mombe dzopfuma dzanga ndabvobvisa dzokumara vanhu saka neipapo mashoko yaka ndikaita masaka ndikuti nhasi mukomana ngandipe mombe dzangu $300 yangu yandikashandisa kutsvaga mhuri yangu dzama mombe pa77 yegega amuzizi kwazvikodati 7 ndadzoka pa7 futi asikuti nhapa7 yakamira sei asi kuti dai anga achizvipindura ari yega zvazvakanaka regai chati isusu hatina chatinobvisa because hapo tangoti 7 idzi zvamana kuti kukupai mombe idzodzo 7 idzodzo koya mati mane mari $300 hanzi ndine 300 yangu yandakazobudisa ndichitera adzimai kuteta ndiyo kumozambika adzimai yangu andakaita mwedzi ndiri musango ndichitera adzimai vaenda adzimai saka izvozvo zvaratidza kuti ane rudo nemukadzi wake haana da kuti imba ipara dai rimwe akati zvandani nemwe wakadzi 4 aiwa ngaachienda nekuti ahura asi aramba arikuda mukadzi wake saka nemaamaiwo zvamakaita zvazvitenderwi ani manzwa muno muti kuti zvinezvi mudanhira mambodotito mukadzi wese anodana nemurume womunhu dzinoda mbudzi mbiri ndichitoda mbudzi mbiri dzinobva kwamuri amai zvekuti mangwana munoramba kudana nevarume vevanhu hazvitenderwi kudana nemurume womunhu saka ndichida mbudzi mbiri dzanoda kwamama dzoti kana mumwe akauya kudada kunyengai munenge mako zoti imhosva kudana nemurume womunhu hazvitenderwi mudunhu medu madotito ndichada mbudzi mbiri idzo tichatodzira kukurumbidza tinokupai masvondo maviri tichiedza kuti pfuma yemurume uyo yaari kuda zvaari kuda apiwe mombe dzake 7 zviri kunzika mai iyi yapera kudhara isvitse kuna sekretari nhau yavo chibva mangu ipasanuka papepa panyaya yamaikeo mazwi na Tony Jaji yatongwa ichinzi dare rapi mombe 7 plus $300 kubva kuna Tony
uye mudzimai anofanira kubhadhara mbudzi 2. Ndo nyaya yacho makombererwo yaitwa. Tabva ipapo ndaimusaina ndisabhukana osabomasa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.